Right, ladies and gentlemen, ndadzoka ndine update yezvinhu zviri kuitika kuTanzania. Muri kuziva nezuro takatoya nevideo panapa tichitaura zvimwe zvezvinhu zvanga zviri kutenderera mumastreets, zvinhu zvakanga zviri kutaurwawo nevanhu vari kunzvimbo yeTanzania. So nhasi tiri kutambira update iri authentic, according nemasources ari reliable, because nezuro zvinhu zvanga zviri kungotaurika kuti paitika chakati vanhu vachisenda maaudios vanhu vari kuTanzania ikoko. So ndosaka makazoona takangoti aiwa vanhu vangodzwa nyaya imomo, because vanhu pakabuda nyaya pachinzi vanhu vese vafira mubuilding imomo, ende munozviziva kuti pachinge pacolapse building kashoma kuti pazotarisirwa kuti panzi pari kuwanika vanhu vari vapenyu imomo. Ndo nyaya yanga iriko, but chokwadi chiripo ndechekuti vanhu kufa vari kufa zvechokwadi, asi numbers ndo atisiyanei chete. So nhasi tangoti tiuye tichinyatsokukorekta information yese iripo, tichikorekta pane video rine zuro. Nyaya iripo pari kunzi rescue teams in Tanzania say they have managed to establish contact with people who are still trapped a day after a 4-story building collapsed in Dar es Salaam. They are managing to send them supplies of water, glucose and oxygen through small gaps in the debris. Ndo situation iri kuitika pa Tanzania iko zvino. So vanhu sekutaura kwandakazviita ndakati even mazita evanhu vacho vari kunzi vakafa even akatobuda azviite kuti vanhu pano pa media tinge tichimabudisa tichitaura kuti nhingi nanhingi ndo vakafa, because vanhu mafamilies vanozo affectika. But situation yekuTanzania chokwadi zviri kutoitika, ndo zvinhu zviri kutoitika kuTanzania indori situation yechokwadi. Manumbers chete ndo angosiyana. Musazouya pana pamuchiti aiwa but nezuro wakati chakati nezuro wakati I think mese munokwanisa kuzviunderstanda maitikiro nemabudiro anenge achiita zvinhu izvi. But ndangoti ndiwe nepanapa ndichikuzivisai update iripo kuti so far ndo mamiriro azvakaita. Vari kunzi vakwanisa kumbobuditsa kumbopa vanhu chikafu, oxygen nezvimwewo netumaburi tudiki, iyo rescue team yacho vachigadzirira kuona kuti poitwa sei kuti vanhu vaite sei vabudiswe. Kune vamwewo zvavo vakatofa zvechokwadi and manumbers chete ndo azotisiyanei. But nhasi hatipo pakutaura zvokuti vangani vakafa, tiripo pakusenda good news to you people, so that unogona kunge hama yako irikoko chimbomirai kurasa hope, chimbomirai kurasa tariro kuti pamwe munhu akatofa. Vanhu vachirimo vari trapped, but vanhu vachiri vapenyu vakutopuwa chikafu vari mukati momo, oxygen zvese bo. Saka chimbomirai kuvhunduka zvenyu hama dzadiwa. Ndo situation iripo, ndangoti ndingouya ndichingokuzivisai zvinhu zviripo, update yezvinhu zviri kuitika kuTanzania.